we don't just talk, we do. Yeah, the Bible says, don't just talk, do. Be doers and not talkers. You know what I'm saying? You know what I'm saying? Be doers. Yeah. You may have seen all this only in Nigeria. Money. It's beautiful, man. Sit down. Sit down. I want to show you something. Alright. I'm gonna give you my card. Oh, they can't deposit. What I've given you is 2 days ration. 2 days only. After them 2 days, I'm gonna send a truckload of money. They're gonna offload it at your backyard. How about that? For me? Hey, what? When you get fast, then I get a marry. When they say no, that marry from Gansas, my tongue get my female, but you go to any marry from where and it's not gonna marry. And that's the news on to name Kazi. The corner of Kazi on his Zuraka fake dress like a blue, a white, a I can get one sorrow, Paramamo UK, Nichando Chiriquich. I choose with us. It's in Moyam Muchikandamas, Marivana Muchikandama. Is it him? Mary is a panic campaign. I'm going to tell out there's something written when the government is pure single. What do you mean? I don't see somebody I'm anti-paid. I'm door to dog ship a single. Is a man. How can this be government funding? Donor funds. I'm giving you money from my own coffers. I am giving you money because you are a beautiful lady. I know you do appreciate a bachelor. I am a bachelor. I know your wife, and I'm serious. Takamona chinzasitsi mukadzi wako. Mari iyi pambe kuti poto uchikanda uno kwandiri. Ungada watora mari uchinochengeta mukadzi nevana. Ndo hama dzenyu idzodzo chengetai mhuri. Mukadzi arege kuswera achitambudzika kuti wange musipo muchichena kudai muchikanda mari muchiwesa mari. Chiruzi icho chona yangadzi. Inga makatoma nai baba inga zvakatopomereshwa. Nai kudzimenga izoti zvamuri kuita izvo. Yeah, I want you to go, please. Just like that? Yeah. I said go. In 2 seconds. You need 2 to seconds. Mari kumboko. Daitola ndiye society. Ndiye adzimai. Yes society. Sure. Ingoti pombichara. Ndipo adzimai. Nonsense. So mtori nemudzimai kumboko. Ko zvamamshara kuti I'm single mamshireve. Ungoziwoka pachirume pachiodzi. No. You need to go now. Go, get up. I need my money. Handidzosere marasha kuwangeni. Mari yangu. Handidzosere marasha kuwangeni. Ukuta mari yangu. Unoona sechituta inzo. Handikupe mari yako ina, handikupe mari yako. Usandionese kunge ndakarowa nemenini. Handikutye ini. Kana ini. Handikutye iwo. Kana ini. Usangoti aiweka usamderere kuti ndiri mukadzi andizi. Andabasa nazvo. Sandere. Ndabasa nazvo. Ndamari yangu. Unondiziva zvakanaka. Andabasa nazvo. Usosere marasha kuwangeni. Unoisa pfuti iriyo. Unoisa pfuti iriyo. Ndasina pfuti. Unoisa pfuti iriyo. Ndeve kuami nini. Ndokudira nyeri. Ndati ndokudira nyeri. Ndinokudira nyeri. Ndinokudira nyeri. Unoziva zvandikutaura. Unoziva zvatinazvo. Unoziva here zvatinazvo. Ndati unoziva zvatinazvo. Ndiburitse zvatinazvo. Ndinokucheka. Mapurisa. Unodherera nezvimapurisa. Munodherera nezvimapurisa. Vakadzi vekuUK munodherera nezvimapurisa. Aurizira iwe uko. Kuda kuya. Ngwe ndinozvishandire. Ndine mari yangu kwete kuya kuzoswera uchindimwaya uchifungwa kuti ungatengene mari. Ungatengene mari nini? Unondiziva here iwe? Ndozisokostina kai.